Bado chigaro pamusoro iyi, chairman edu pamusoro iyi, sadun wedu pamusoro iyi, rega ndiremekedze zvakare mufundisi Mupaya vatipa mazwi kunesu atisimbisa. Tinokuremekedzai zvikuru munhu waMwari, uye tichitenda kuti tawana zvimwe mukana wekuramba tichishumirwa naJehovha vachitaura kuupenyu hwedu. Mwari kwavanoda kuti tiende tinongosvika chingasiyani ndo zvatinofunga kuti tinosvika nazvo, asi chakakosha ndechekuti tinosvika kwatinofana kusvika. Kana Mwari vanga vakatara nenyaya yerevival ino kuti ichaitwa muzuva ranhasi, uku ndo kuratidza kwaMwari kuti zvavanoda kuti zviitike zvinoitika. Zvingatadze kuitika sekufunga kwataita kuti tinenge takasangana, asi kana Jehovha vati revival inoitwa, ichangoitwa. Saka muri kuona iri kutoitwa nekuti yakatarwa naJehovha. It's unstoppable. Chinoda kungoratidza amba Satana achiziva ndechekuti the word of God cannot be resisted. Chiprofita chaJehovha kana changoti chinoda kutiendesa kwatinofana kuenda, tikatadza kuenda nechikepe tinogona kuenda nendege. Tikatadza kuenda nendege ameno, asi kana tasvika kwatinofana kusvika ikoko. Saka kana Mwari vati tichadya, tinongoziva kuti tinodya. Tingatadze kudya nematemba kana kudya nechicken, asi Mwari vavimbisa kuti tichadya. Saka tiri kunyatsa kunzwa kuti tadya, ende ukarinzwa vhangeri rori remafoundation ndopa uchatongoona kuti zvanga zvidiwa naJehovha zvangozadzikiswa. Panga pachiuya vhangeri remafoundations, ndavhunduka ndikati zvinhu zvese tinogara tiona vanhu vachichera. Kana munhu achida kuvaka imba, munhu chaari kuda imba, kwete mwena. But no matter unoda imba, kana uri serious nekuda imba, unotanga waita mwena, unotanga waenda pasi. But chandakazodiscover ndechekuti vanhu vanonyanyoda dzimba dzakakwirira dzinoenda mudenga ndo vanhu vanonyanyoda kuonekwa vachichera kudzika pasi pasi. Meaning kuti the greater the building, the deeper the foundation. Saka nyaya yemafoundation ituroti kana uine desire kuenda kudenga, ndiwe wanga uchinyanya kuudzwa kuti unofana kuva nedesire rekunyanya kuchera kuenda pasi. Ukada kuenda kudenga zvekungotanga nekuvaka imba, uchaona kuti imba yako inodonha yese pasi, kwete nekuti zvidhina hazvina kusimba, but iri kudonhera nyaya yekuti hauna kuwana nguva yekudzika pasi kurova foundation. Saka munhu waMwari vaticha vhangeri randityisa pana parima foundation, uye vakataura kuti prayer inofana kunanga nepafoundation. Ndati ndichinzwa vhangeri ndikaona kuti prayer yakafanana nekujima, kusimudza simbi. Munhu haufaniri kusimudza simbi musi waunenge wakuda kushandisa simba racho. Vanhu vanoita nyama dzekusimudza simbi vanotanga kusimudza simbi vasati vadenhwa kana kurohwa. Atori right, pasina munhu ari kumunetsa, unongomuona achi chiva kumana manetswa here, anoti handisati ndanetswa, but in case ndichanetswa mumwe musi. Saka ndinofanira kungogara nyama dzacho dziri right. Kureva kuti prayer hainyanyotshagwa pazvinenge zvarema. Kunyange iko zvino zvinhu zvako zviri right zvichifaya uchienda kubasa, unoda kungoti ndinotenda kuna Mwari Baba nemasimba ese. Mukoma chii chanyanyonetsa? Hapana chanetsa, asi zvikazonetsa kumberi tinogara tangoti ndinotenda kuna Jehovha ane masimba ese musiku wedenga nepasi. Kosei muchiti vamwe varume vachinakirwa vachifara, imimi muri kungosunga chibhanire muchienda kuchina, mune maproblems here? Hapana problem iri pasi. Mutemo wejiming unoitika before the problem. Saka kunamata becomes a part of our life. Pazvichanetsa mangwana, pazvichanetsa mangwana uchandisvikira ndakanyama dzapo. Patori nezvimwe zvekutoti kutongoona nyama dzinongosiya. Pane mimwe miedzo yekuti ikangoona kusimba kweprayer haisvike padhuze, ndava already yatoona munhu kuti akagara kadi. Saka kana tisina kuavoida kurwa, zvatinogona kuita kungogara tangosimudza simbi. Pane kumwe kuzamwa kune chekuita nekuonekwa muviri. Unongonzwa munhu akuti handokurova. Takamborwa here arongo ndatarisa ndokurova.
zvekuti chero uchikagona kurwa but muviri wega unombokupinzawo bhizi kungodhererwa netype dzese. Saka type kunamata yanga ichitaurwa yemafoundations ngaive part of our life such that zvimwe zvinhu zvinongonyenyeredza zvikaona nyama zvinosiya kuti ihuita chero kurova kusingagoneko but nyama dzacho chete dziri kungoti hapasvikiki. Saka nyaya kunamata vana baba haizive kuti hatozonamata kana zvada it's in season and out of season. Prayer becomes our life. Ndikangoti nonokerwei ndakamirira zvandaka ndakutonamata nezita raJesu ndikangoita sekuti ndakuda kunzwa kunenge kwakuzarirwa prayer nezita raJesu. I am directing my foundations. That was a powerful word, Reverend Pa. May the Lord enlarge you. That was a powerful word. My foundations. Ndakatombadzidza kare nichida kuita building kazoitadza se wait kune matypes emafoundations netype yefu kuti pavhu rakadai panoda foundation yakadai, pane pamwe panonzi panodiwa maspecial foundations. Nemumhuri dzedu kune Satani paakaisa inonzi special foundation yekuti no matter how much you struggle pari kuda kudhila naye special foundation because pakainvestwa pakadyarwa mari apa mumacement pakaiswa neconcrete pafoundation because iyo foundation yacho inogadzirwa neconcrete inonzi it becomes a rock, an artificial rock, kuita ombo to make sure kuti hapana kunoendwa. Maduto akauya, mhepo dzikauya, imba yakamiswa nefoundation. That was a powerful word. That yes please. Mwari vari kuramba vachitaura. Ndoda kuti ndiverenge mazwi ari kubva kumabhuku matatu. Rekutanga it's madzimambo ekutanga chapter 3 verse 16 to 27. Chimwe chinokuratidza kuti sangano rinenge rina Mwari. Ndanga ndiri kunzwa vhangeri randinaro riri kutaurwa mukati mevhangeri ranga riripo. Ndo panongokuita kuti unyumwe kuti Mwari mune nyaya muinayo. Sivaparidza hatitaurirano toparidza nezvei. Tinongoenda kune source kuna Jehovha kuti toda kunoparidza iye Mwari opa zvimwe uko, zvimwe zvacho ozvipa uko, asi achida kuti uko kugute. Amen. So ndoda kuti ndiverenge mazwi aya ari kubva kuna 1 Kings chapter 3 verse 16 to 27. Mapisarema chapter 30 verse 5b yacho. Then ndichaverenga zvakare Luke chapter 24 verse 29 to 33. Imwewo advantage yemasangano atinenge ichita kuona kudai ndeyekuti muparidzi akamhanya unongoita pause iwewe wega. You can control. Zvino kana iri live kana atopfuura ipapo apfuura. Toda kutenda Mwari. Ndichatangisa kuverenga kuna 1 Kings chapter 3 verse 16. Ndichashandisana ndinaro Bhaibheri rechirungu. Then two women who had become mothers out of wedlock came and stood before the king. And one woman said, "Oh my lord, I and this woman dwell in one house, and I was delivered of a child with her in the house. And the third day after I was delivered, this woman also was delivered. And we were together, no strange with us, just the two of us in the house. And this woman's child died in the night because she lay on him. And she rose at midnight and took my son from beside me while your handmaid slept, and laid him in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I rose to nurse my child, behold, he was dead. But when I had considered him in the morning, behold, it was not the son I had born." Ndichadzokorora pachibatwa zvakanaka. And when I rose to nurse my child, behold, he was dead, my child. But when I had considered him in the morning, behold, it was not the son I had born. But the other woman said, "No, but the living one is my son, and the dead one is your son." And this one said, "No, but the dead son is your son, and the living is my son." Thus they spoke before the king. The king said, "One says, 'This is my son that is alive,' and yours is the dead one."
The other woman says, no, but your son is the dead one, and mine is the living one. And the king said, bring me a sword. And they brought a sword to the king. And the king said, divide the living child into two, and give one to the other, and the other half to the other. Then the mother of the living child said to the king, for she yearned over her son, oh my lord, give her the living baby. But the other said, let him not be mine nor yours, but divide him. Then the king said, give her the living baby, and by no means slay him. She is the child's mother. Hallelujah. Tichaenda kuna mapisarema kana kuti Psalms Zio chapter 30 verse 5 ndinoerenga the B part yacho. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Kuchema kungavapo usiku, asi mufaro uchauya mangwanani. Mazwi ekupedzesera kuna Luke chapter 24 verse 29 to 33. But they urged and insisted, saying to him, remain with us, for it is towards evening, and the day is now far spent. So he went in to stay with them. And it occurred that as he reclined at table with them, he took bread and praised and gave thanks and asked a blessing, and then broke it and was giving it to them. When their eyes were opened, they recognized him, and he vanished. And they said to one another, were not our hearts greatly moved and burning within us while he was talking with us on the road? And he opened and explained to us the scriptures. Nation are not. Kosai hana dzedu dzisina kuvhunduka. Panga achitaura nesu. Panga achivhura magwaro achiparidza nezvemafoundations. Achiparidza neprayer inodirect mafo. Kosai tisina kuvhunduka. Pakati pedu, why? Why were we looking at him and say he is Reverend Mpai? Why did we not? Why this na kunyuma? Pana kamila chiparidza. Pano mila every day achinyasha zatetwe. Why this na kuvunduka? Why this na kunyuma? And rising up that very hour, they went back to Jerusalem, where they found the 11 gathered together and those who were with them. Mwari varopa fanzi kuerenga kwemazwi awo nekuti ndeechokwadi. Ndine muimbi wandinofarira chaizvo anoti tora zita rake Jesu neurombo wako wese rino kupa simba rake rekukonda zvirunzi iro zita rakanaka mwenjewe pasipa Mwari wezita rakanaka mwenje wedu Jesu ndi murwiri we aiwa mambo ndiye simba redu re wotino kunda zvakaye pangero zita rake je wana baba zita rakanaka mwenjewe pasipa Mwari wezita rake rakanaka mwenje wedu pasipa wokunzwa zita rake je tinonyararidzwa kwa
tinofugamira pa moyo yedu mambo we moyo inomuombe zvikarema zita rakanaka mwenje wedu pasipa Mwari wezita rakanaka mwenjewe moyo yadzirwa kwa aiwa Mwari wekunzwa zita rakeje iye uyo wakatitambira ona wakatipa moyo mi aiwa zita rakanaka mwenjewe pasipa Mwari wezita rake rakanaka mwenje wedu. Glory be to Jesus. Ndoda kutenda Mwari kuti ndati muimbi wandinofarira kwete wandinogona. Kureva kuti kufarira hakuna chekuita nekugona chawafarira chacho. Unongochifarira iwewe. Madzimambo okutanga chapter 3 ari kutidzidzisa nekutionesa madzimai maviri abuditswa basa ravanoshanda kuti dzaiva pfambi. Madzimai ukaona Bhaibheri rakuva neinterest yekuonesa zvinoita munhu wacho kuti aiva madzimai akaita vana but vasina kuroorwa. Kureva kuti Bhaibheri riri kutoonesa kuti rine interest kana kuti rine basa nekwaunoswera. Ukaona Bhaibheri chitotsanangura kuti madzimai aita zvakati, it means kuti pava tinotaura nezvemubvuyi, we are interested to know kuti mubvuyi anoitei. We are interested to know kuti tapedza zvatiri kuita izvi tiri kuswerepi, tichiitepi, tichitakurei kuenda kumba. Saka uchiona kuti vana kunyange vari vadiki but vane pfungwa yekingdom yavakapiwa yekuti uchisvika pamba mwana anoti baba mauya nei. Haasi kubvunza kuti zupuko here kana chii, ari kubvunza kuti tamatakura nacho chinoratidza kuti mune kwamaswera chii. Evidence yekuti ndimi mudharo wepano mauya nei. Saka Bhaibheri rine interest kuziva kuti madzimai aya akanga akamboita sei, zvikanzi vakaita vana but vasina kuroorwa. Ndobva madzimai auya kuna Solomon. Asi nyaya ndoda kusimudza panapa inoti usiku Jesu kana asipo. Kunongodoka chete kana Jesu asipo. Zvekuti akanga aripo it can never be called night. Saka Bhaibheri richiti hakuna usiku. Havaverengwe nemazuva. Havaverengwe nemakore. There is no night there. Chinoshaisa night ipresence yake. Akavapo arigone kudoka. Saka nyaya ndinayo ndeyekuti usiku Jesu asipo. Kunotyisa nekudoka kana asipo. Akanga aripo, it's a different story. Now madzimai andatsanangura vari kuenda kuna Solomon. Vonotsanangura nyaya yavainayo yabuda kuti mumwe anotanga kuti mambo ndakava nemwana wangu, ndava nemwana wangu 3 days, mumwe wangu akavawo nemwana, asi muri kuziva kuti hatina varume saka tinogara tiri 2 mumba. Even patime yekusununguka hapana mumwe anga aripo, asi tanga tingori vaviri. Kureva kuti type yemadzimai atiri kutaura nezvawo itype yekuti kana yakusununguka haiite zvekuyema, because hapana wekuyemerana i2. Kana mumwe achiti ndakatiita mwana, mumwe bvaizita mwana in 3 days, it means kuti vadzimai ava vanga vakatakurirana same period. Zvekuti time yakazvara wekutanga, wechipiri labor pain anga akutoinzwa.
because kurwadza kwemimba kunotangira mazuva iwaya murenje ma3. It means kuti mumwe wake akasununguka iye achirwara, but kuburitsa kuti takasununguka tiri 2 ari kuedza kuonesa kuti yes tanetsana but takawiriranawo kusunungutsana kuzvarisana. Takagona kubatsirana kumwe sanyamukuta. I've seen kuti madzimai achipona vananyamukuta vanopinda bhizi yekupopota kuti udakuraya mwana here, pusha nekurohwa kuti ndava. It's a painful process, but panapa tine pfambi mbiri dzakawirirana kuti shamwari in our situation tichabatsirana kusvika tabata vana vedu. Saka mumwe akurwara ari kukurudzirwa kuti pusha shamwari, pusha shamwari kusvika kamwana kati pa kobva kabatwa neimwe pfambi, iyo nhumbu riri koko, nhumbu iri kurwadza obva abatawo mumwe mwana washamwari yake. Tie the umbilical cord. Apedza in 3 days mumwe achiri muzvere, mumwe akurwadzwa nemimba, but achiri kurwadzwa nekuzvara ari kuwana simba rekuti pusha shamwari, pusha. Ndakapindana napo, zvinoita pusha zvinoita. Ndokubva vese vakwanisa kusvika paprocess yekuti vane vana, but ndiri kuparidza mutime yekuti vabvuyi. Hapana mumwe ari kugona kutarisa mumwe wake ari mulabor pain oinikareja kuti pusha. Watanga kahardware, pusha shamwari, pusha. Kanoita zvinobhoita pusha, you get there. Watanga kabusiness wako ndozvakuti wakutengesa hembe, pusha. Zvinoita, you get there, you achieve it. We have got varume vanenge vari vawadzani, but outside the church they don't bother kuti mumwe anoitei for a living. Tine varume kuti chero akaimba tikawina kutora mukombe, hapana munhu ari kumbobvunza kuti baba ningi nechipo chekuimba mazuva ano muri kuita sei zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. They can see somebody achitsvaga sheti yekukwereta kuti aende kunoimba pasina kunhu ari kuita concerned kuti kamubatsira akaita project zvinhu zvake zviite zvakanaka. But aya mahure mairi anoti chero tichihura but tinogona kubatsirana kuzvara, tinogona kubatsirana kuti mumwe munhu abate chinobatika. We are lacking a church in these days, a church iri concerned kuti tisatataura nyaya kuti varume masarira kunyaya yerupawo. Usati waanaunsa kusara kwerupawo mashure, unofanira ngoone mumwe musi wawakamboanaunsa kuti varume kwamuri kuswera kumuchashaya rupawo. Kushaya rupawo iresult yazvaitika, haringotangerwa uye tofanira kutombotanga kubatsirana kuti dheti zvamuri kuita ndimuchatinetsa nenyaya dzemabhajeti. Kureva kuti kana taakuti rupawo tiri kuzviziva kuti neinformation yatakaisa ikoko inowanisa rupawo, saka ngaruuye tiri kuzviziva, takatichana pano. Saka madzimai ari kuti ndozvaitika izvo, why asingatange kutsanangura nyaya yekuti mwana afa tikunetsana nenyaya yemwana, anotanga kutsanangura kuti takanga tinogara tiri 2. Mahure but anowirirana kana airanda anowirirana kuti samari yakati ngatibhadhire rent. As mahure as they are, but they know kuti we should come together, we win as a team, we win as a family. But ndiri kutoparidza kune vanhu vekuti havaonane but vari kuziva Mwari, but they cannot put their resources together to improve one another. They cannot put vanhu ukatona vakuita munona dhimondo yakabata chechi. Kana tikaita munhu ane zvaanoita pachechi, ukaona vanhu vakuuya kwauri kana tine munhu anohaisa kana iPA system, ukaona vanhu vachiuya kwauri kuti vachida PA system, time yacho havana mari. Kana vaine mari vanobhiliva kunohaya somewhere. They believe kuti kana izvi angati dai tatsvaga zvakasimuka simuka, vanofunga kuti zvinhu zvekunze ndo zviri right. That's why tonoti kana ndakazoona kuti kana nyaya dzema-appreciation kana dameno zipo ndava hatigone kuti baba ningi vaparidza kuchibvuvi toti varume kumburirei murume yaruwa shoko. Same shoko rikataurwa nemunhu abva kwamutoko, vanhu vanochema kuchema kuti wozoona kuti chiri kuchemedza ishoko here kana kuti idistance yabva muparidzi. We are living in a world yekuti vanhu vari kusiya zvinhu zvakakosha panapa vachitsvaga zvinhu same stuff vachitsvaga somewhere. Hatisina vanhu vanoappreciatana kuona kuti pachibvuvi takakomborerwa nemurume.
Pachibvuche panapa pachechi panapa pachisipiti panapa kana kuti pamabvuku panapa kana kuti paSouth Park panapa kana kuti South Ameno pamuri ipapo kuti takakomborerwa nemurume. They don't see resource in somebody akaiswa naJehovha pakati pavo. Utori mweya wekuti une chekuita nekuti tisasimuke. Unotoona kuti even mufundisi aiswa pakati pedu watinenge tichitaura nezvake nekufunga anonga ari kure. Manje dziya dziri kumberisi asi ava vati tiri mahure, yes, but tinogona kucoordinata zvinhu. Tiri mahure kudaro but tinogona tagara tiri vaviri hapana ari kutibatsira. We do our own things pachechi pedu. Ifambi but dzaigara dziri tu dzichibhadhara rent. But imimi hamuzifambi muri vanhu vaMwari but kubvunza kuti zvikwereti zviri pachechi unoona zvakawanda zvisingaiti. Asi avaenda pana Solomoni vakati zvichida muchati mahure but tiri mahure asi tine zvinhu zvatamboitawo zvakanaka. Ndobvati zvakaitika zvatisvitsa pano zvakaitika manje wausiku. Kunze kukadoka everything changes. Kunze kukadoka pamba pawaswera uchikwira uchidzika. Time ichingoti mbijana kuti uchaenda futi kwawambengo uchienda masikati unotoona kuti wakuda mumwe munhu. Zvekuti waswera uripo hapana ambopinda gate wanga uchituka kwidza kuenda uchikwerecho uchidzoka uchikwiridza kuenda asi kukadoka semu kuchikwere uchinyatsoziva kuti hapana munhu amboenda kunokuhwandirawo unongonzwa wega kuti hakuchaendeka ndega unonzwa ndiperekedzewo. Wakuda kuperekedzwa inge wanga uchipafamba. It means kuti pane kutyisa kusina chekuita nechinotyisa but kune chekuita netime. Pane kamwe kakutyisa kanoitika kakuvhundutsa kanoitika kwekuti chauri kutya inonzi fear of the unknown. It's not something that you have seen chichipinda but chauri kutya itime yauri kuoperata uri. Saka ndopati usiku zvese zvakanaka zvakamboitika izvo zvakangamwika ndamumwe wangu ararira mwana ndobva afa kudaro atora mwana wangu parutivi pangu ndobva amuisa pachipfuva chake. Ndobva atora wake akafa ndobva amuisa pachipfuva changu. Ndibatei musha mwana ari kuratidza kuti mukadzi achirara akarara ndobva aradzika mwana paside. But paitika mates transaction yemanheru mwana atorwa paside ndobva aiswa pachipfuva. Mwana wachikutaura nezvake ari less than 5 days. Zvinogona kuratidza kuti hapana way yekuti mwana aibva paside paanga aiswa achitsvaga ega mukaka kuya pasi. Satani anogona kuita zvinhu zvese but ane kamwe kaudofu kaachaita kanongosiya zvinhu zvisisiri panzvimbo kanongoita kuti mukristu anofanira kunyuma kuti kwete. Chero vakatamba mesi takarara, chero vakafamba vakaenda kuchipinge takarara, chero vakaita zvinhu vakachinja makaita matransaction during the night, but there should be an error inosika kuti mwana anga ari paside. Isi taimboita zvekuti ukaba kana idoi unogona ita mesi dzakanaka dzekuti tangata unoziva kuti kana makaba doi mati kure unenge wakuziva mesi dzacho because waiti ukanombora amai vakangoona vanobvaona kuti pakanombora but nekukurawo futi asi uchiri kuda doi unodevelopa futi mechanism. Saka waiti ukanombora doiwo wosheka chigaba chedoi rinoita level kudai but ameno zvaizoitika kuti wagona kugaba unozosiya paside apa paine doi gaba wasota zvinhu zvako zvakanaka riri right zvekuti iwewe wakagadzira defense yako yekuti ukanzi mabado inoti ratorwa papi but chero amai vakashaya paratorwa but vari kuwana parapinda. Saka vanongoti hakuna uku zvako kuri kuratidza kuti kuri right but kokuno apa ko apa kureva kuti chero ukaita mesi dzese but ameno kamwe ka mistake kaunoisa kanozongokutengesa kuti dovi ratorwa chero pana pachiratidza kubalance. Iye mafoundations yaparidzwa ndeyekuti chero zvikaita sei Mwari watinoseva anofanira kusiya
kama ka space kanoonesa kuti apa pane foundation iripo, apa pane chiripo choda kudestroyiwa. Saka zvanzi akatora mwana ndobva amwisa pa chipfuwa chake. Hanzi ndamuka manje pakati peusiku kuti ndipe mwana mukaka. Ndobva ndaona mwana wangu akafa. Bhaibheri harizobva razoti richitaura zvese ringakurisa. Rinozongoirikana rakuti makuseni. Ndobva ndaona. But pane time between kuma 12 nemakuseni. Ende paona mwana wake akafa. Andifunga kuti anyarara. Abva atanga kuchema. But achichema pasaidi pake pane mumwe ari kuziva metsi dzaitika. Ndo paunoona kuti tumwe tumbo tunodimbwa tune chekuita nekuziva zvaitika. Ndi baba waita kuda kwawo, ndi baba waita kuda kwawo, ndi baba waita kuda kwawo, Razaro haifa. Mukadzi ndiri kuimagina kuti ndo airowa type dzekusimbisa. Gospel rairowa nebuyu nderekusimbisa munhu abata mwana afa asiri wake. Anomurayira vhangeri rekuti anofanira kunyatsa kugutsikana kana kuti asafunge zvakawanda. Anoti ndo zvinoitika kuda kwaJehovha. Haleluya. Uyo ndofunga kuti akabva abata foni. Ndokufonera bamudiki wake ameno kana ndiani anga ari kubhindura kana anga ari kupi. Akati mwana wangu afa. Akadzima foni akabata next person. Mwana wangu afa. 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 Akati roe phone. Wambowedzera miri. Vanhu vanotanga kuuya kuzobata maoko. Ari kutsanangura pari zvino. Kufunga kwangu. Nde uyu ane simba ndava. Uyu ane power asina power afirwa. But uyu ari kuti uyu ndiye afirwa. Ndiye aisanangura kuti mwana wavo vangoona mwana wavo akafunge mwana wavo. Achiziva kuti hazi mwana wake. Achiziva kuti mwana wake munhu mupenyu. But anoita sekuti ndiye anenge achitotsanangura maitikira aita zvino. But Bhaibheri riri kuti pakwatanga kuedza handisi munhu anochema zvekukanganwa. Handisi munhu akuti ndikarohwa nenhamo ndoita give up. Ndikarohwa nenhamo ndine time yekupota ndichimbovhura ziso. Ndikarohwa ndikashungurudzwa kana pabasa ndine time yekumbopota ndichimboenda kuti handine rezva ndinogona kumboita kana kuwedzera tumwe subjects. Ndiri munhu wekuti chero ndikava a general person, ndikava a general work, but ndine time yekumbogara pasi kuti what else can I do? Where else can I go? What else can I become? Saka paedza kunze ndavhura mwana. Amen. Ndava kana afa aramba akabatwa pamaoko. It means kuti akabvaiswa panoiswa obva avharwa. But samai vemwana ndine mvumo. Ndinotenderwa kuona mwana wangu chitunha changu. Saka kudze kuchiedza ndatarisa mwana. Ndobva ndaona asiri wangu. Kutarisa kudai ndikati kwete. Not my child. Kureva kuti chii chaakaita. Anofanira kunge akati munoziva munhu anga achichema kana akunyarara haungeri kana wati gi taiti karohwa tikadzi nyarara hakuna kana wangochema zvechokwadi hauingoti hizi. Saka akatanga kudzora mabhireki ekuchema. Mumwe wake ane zvaakaita paanonzwa uyu avhura mwana achiragira kuchema. Uri kufunga kuti anoramba akanyarara kuti hanga anyarare. Andiri kuona ari kutanga futi kusimudza. Makaona kuti patinofirwa kune vanhu vano hapana kunyepa kuti kunyaradza hakuna kunyaradza munhu kwekuti unondinyaradza uchinudza kuti zvino mai wako zvafa uchasara wakaita sei. Hakuzi kunyaradza, uri kufiwela kuchema kwangu. Uri kundionesa loss yandasangana nayo. Saka kuna kuti kana uchida kusimudza volume yekuchema kwemufirwi une zvaunomenshena
zvinoita kuti akazvifunga anobva achema. Saka ndiri kufunga kuti mukadzi uyu akati zvino mwana wako shamwari zvafa pamwe ndiwatachiti ndiye atoo murume wako. Uyu akati aiwa mira. Pane vanhu vari kutoonesa kuti zvino uchaita sei? Mira, I'm not yet out in this game. Pane vanhu vari kusaka uchaita sei? Uchaenda kumusha. Mira. Zita rake rakanaka, mwenje wedu pasipa. Zita rake rakanaka, mwenje we. Moyo yadzirwa kuzwa zita rake je. Moyo yedu inodzirwa, moyo yedu inosimbiswa, kwete nekuti ndawana ma-US, kwete nekuti ndawedzerwa pay. Moyo yedu inodzirwa kuzwa the name of Jesus. Moyo yedu inosimbiswa kuzwa zita raJesu. Nometa takunzwa mavhangeri takavharirwa mudzimba, nometa takunamata takavhara kumameso nezvimachira, but when we hear the name Jesus, our hearts are warmed. No matter where we are, no matter zvakatiwira, no matter kuti takapongoredzwa nezvakawanda, no matter tiri mujeri raparidzwa, but when we hear the name Jesus, moyo yedu inodzirwa. We are revived on our hearts that we have got a name Jesus. Saka kureva kuti chinodzisa moyo is not a situation yaitika. Mudzimai akanyarara kwete nekuti mwana akamuka. Mudzimai akanyarara ne realization. Amen. Uchaona kuti ndichatanga kufara parevival iyo ine. Kwete nekuti zvinhu ndaona zvachinja, but ndaita a realization yekuti kune prayer yekuti ikarova pa foundation dore pamutoko rinovhurika. I don't need to go pamutoko kunovhura. I don't need to go kuchipinge kunovhura. Ndinorova ipapa ukoko. It's a result yezvaitika pano. Saka chino kunamata, it's all about faith yatinayo ndo inotidekarisa. Ukaona ndichisa maoko muhomwe yakabvaruka, siyana neni. Ndava handizi kuisa nekuti yakanaka, ndiri kuisa neinformation yandinayo pamusoro paMwari wandinotenda. Saka ukatiti vanoshaina nei, hausi kuziva. Ndinoshaina kwete nezvandinoona, zvaunoona iwe, but chinondishaidisa moyo yadzirwa kunzwa zita raJesu. Moyo yadzirwa kunzwa zita raJesu. Saka pandatarisa ndakati yes, pafiwa. Amen. But mufiri we akufana kuchinjwa. Amen. Saka vanhu vaiti vakasvika vakauya kutakwa tingatafunga kuti pafiwa yes, but tiri muprocess yekuchinja mufiri. Amen. We are acknowledging death, but we are disputing afirwa. Amen. Ndiri kufunga kuti akatanga kubata mafoni akati bamudiki kubhindura chimira imuri ikoko. Ndopa uchaona kuti Satan anoona kuti munhu ari serious. Uyu achazona kuti saka mukadzi uyu anotori serious. Wakumisa bamudiki, bamudiki musapedze mari. Ndaona munhu afirwa chaiye, musapedze mari yebhasi. We need to tell the devil achinzwa. We need to make plans Satan achinzwa. We need to make anyatsono saka munhu ari tori serious kuti saka mwana takagara zvedu mumba hapana anotirambiza kutaura kuti uchaenda kuboarding. Saka yo kana wa boarding andidi munhu anemusira unotonetsana nemwana kuti andidi kuzonzwa misikanzwa kuboarding, kwete kuti mari iripo, but chiripo knowledge yeMwari watakatenda. Saka Satan anonyasa kunzwa kuita give up kuti ari toita nharo, ari kutora zveboarding. Ipapo tinenge majika zonyi nemaveji. Mariwane vegetable, but amurambidzwe kutaura nyaya dzihombe. Amurambidzwe kuti hama dzangu saka zvadaita kana tatenga chicken. Kana tatenga chicken tidauri mapieces ese, we need to share the mapieces asaka mapisa. Atirambidzwe nekuda kwezvatinazvo kutaura zvatiri kuda. Satan ngazvinzwe kuti rufu rwakuda kuchinja address. Ruripo but rwani. Ndobva vanetsana. Saka kuti vaende kwa Solomon, inyaya yekuti vambonetsana vakasawirirana. Yes. Saka vanetsana ndamuri kuona kuti vari pa Solomon zvanzi uyu achipedza uyu akabva kunyaya vakatononetsana futi pa Solomon. Amen. Kana vachinetsana pamberi pamambo ko kwavanga vari kwanga kuine mapena. Amen. Kwanga kuchinetsanwa vakuru
But ukanga wauya kwaSolomoni, kana uchinyatsa kunzwisisa Solomoni kuti akanga achikumbira uchenjeri kuna Jehovha, akapiwa akaimpowewa kuti agadzise zvinhu. Ukanga wauya kwaSolomoni even ukanzwa uchipikiswa, unongocheka kuti maminutes chete. It's all about few minutes to go. Inopera. Inogadzirwa. Yes. Ndobva vanetsana. Asi David ati kuchema kuriko usiku hwese. Kureva kuti pandakaona mwana angu afa usiku. Kuchema kwacho kuri muBhaibheri. Kuri kwakanyorwa akachema according to scripture. Kuti kuchema kuripo usiku hwese. Saka ukaona munhu achichema unongotarisa kuti inguwai. Pane kumwe kunyararidza munhu, ukanyararidza munhu usina kubvisa condition, anongochema futi. Saka uchinzwa munhu achiti ndimbo chema. Unochema iwe, because kutoti aucheme but uchichema. Kurati kuchema akuite zvekuti akuplanwe. It's something chinongotrigwa nezvaitika. You don't plan kuti ndagenda kuchema pana. Unless pane zvauri kuita. But kuchema kwemachaizvo kuno something triggers inside. Then you start to cry. Saka pane kunyararidza munhu. Makaona zvinoita maKristu kuti kana akanoshanyira munhu ari kurwara, vanobvunza kuti saka muri kunzwa kuda kudya chii? Uyo oti kana kuti maapple. But oh yes, okay. At least kana muri kutombonzwa kuda maapple zviri nani. Saka wandibvunzire because hauna apple racho. They so konze saka muri kunzwa kusa muri kufarira. Zvandiri kufarira mukoma ndikakuudzai vabvuri. Vabvuri musadaro mani. Kuti muri kuda kunyatsonzwa kuti ari kudyei but pasina chamuri kuita pane zvaari kufarira. Kunyararidza munhu kwechokwadi ndeko kudhila nechamuchemedza. But ukanyararidza munhu chamuchemedza chichiripo. Munhu yeye hauna kure kwavamuendesa, angatombonyarara zvekungokunyara. Saka David anoti kufara kunounzwa necondition yelight. Saka pakwachena pasina munhu andinyararidza, kuchena chete kuri kusignify the presence of Jesus in a situation. Ndo pandabva ndanyarara nerealization. But ndaona kuti kune nyaya dzekuti tikanga tichirwa nadzo dzinochinjwa venyu. Kuramba tichinetsana ndiri away. Ina ndinyanyoona zvangu bhora asi pandariona ipapo rakuva. I know kuti zvinonzi kana vanhu vari muhome vanenge vachinzi vane mumwe munhu wechi vanonzi vane the 12th person. Ground richitogadzirirwa rebhora. Vanotamba bhora vacho vakaisirwa nzvimbo diki kudarika inogarwa. Muground munopinda 11-22. Mustadium unonzwa kuti 100,000. Kureva kuti vanhu ava vakakosha kumaresults anoitika kune ava. Saka venyu chete. I think kana ndisingakanganise bhora rangu randakanzwa. Ndere kuti mukaita 1-1 away, mozoita 0-0. Kana pane kwauda kuendwa mberi, kune vanhu vachaenda vakagowesa vari ese aya madraw but vakaisa 1 kusiri kwavo varonzi vakashanda. Zvekuti kana madraw esa makadaro muine mapoints akafanana but mosiyana kuti kumwe kwacho avakagowesa vari uko kusiri kwavo vanowinira kuti wakarwisa muvenyu. Kureva kuti venyu inototamba, venyu chete inotamba. Venyu chete itori bhora pacheza inotamba bhora. Saka mukadzi arealize venyu kunetsana pavenyu kuti mwana ndewako mwana ndewako. Iye ariye akacreata, ndiye akamuka, ndiye akachinja. It means kuti ane upper hand, anonzwisisa venyu. Mukadzi akati handei ngatichinjei kwekurwira, handei kwaSolomoni,
I take my issues to Solomon. I take my issues to Jesus. Kuti ukanga warongerwa mumhuri, auti ndikuya kwamutoko kuzozvigadzirisa. Ndava ndomavo vanenge vari pahome kwamutoko, vanenge vari pahome kumasvingo. But kana dzedu tikanga tanetsana, I take it to Solomon. I take it to Jesus. I take it hande kwa Solomon. Hande kwa Solomon. Saka nhamo yangu irini. Haize kuti dakuya kweko kuti anatete ngavenga vari. Anatete vari kuti vange varipo. Ndokwavo. Ndokwavanooparetera. Ndokwavakadzidzira. Ndozvavakanzwisisa. But kana tanetsana pakadai, ndingatoti hande kwa mufundisi. Ndingatoti hande kwa chairman. Ndava, we are changing the environment. We are changing the venue. Ndova vafamba. Aya tina Mwari. Tinotenda kuna Mwari. Baba ane masimba ese. Kuna vanhu vane masimba. Masimba kana ekutonga kana kuti America. Unofana kushandisa kureko. Masimba eAmerica. Kuti ndini president weAmerica. Masimba. But hazi ese nda kumalawi atongi. Amen. Chero ika tamura nenzara but itori na president wayo Marawi. Yeah. But tinotenda kuna Mwari. Ane masimba. Ese ahana area. Nekuti kunze kwake hakuna chakaitwa. Ndiye akatora nemakomo kuti ngave hapa. Ndiye akaisa nezizi kuti ngadziva hapa. Nemakungwa ngaende hapa. Ndiye Mwari watakagarira pano. Ndiye Mwari watiri kuparidza parevival ino vana baba. Ndiye Mwari watiri kuparidza vana ruwadzano neUMYF. He is the Lord that we are preaching. No matter you are getting me pa phone, no matter you are getting me uchiona pa screen, wherever you are hearing it from, we are preaching a Jesus, the Almighty God. Mwari ane masimba ese. Vakati hande pana Solomon. Nyaya da iperere kuno. Tikanetsana kubasa iperere kubasa. Achero mungati ayapera, but inopera. Yangu inopera ndasvika pana Solomon. Yangu inopera ndasvika pana Solomon. Tikanetsana mudzinza. Ndikaomerwa munyika. Nyaya yangu haina kupera. Ndinoenda nayo kune murume anonzi Jesu. Ndinoenda nayo kune presenter. Robva asvika pamberi, robva ataura nyaya yake. Usiku varume kana Jesu asati asvika. Vana naClopas vachienda kuEmaus. Zvinonzi vakatanga kufamba naJesu. Jesu ndobva aleya. Vachibvunza naAchileya. Vasvika pakuti Jesu akaziva kuti vakupinda pamba pava. Ndobva aita seofurira. Ndobva vana Clopas vataiwa. What a friend we had. Hakuchakwanisa kufamba, hakuchafambika kwakutyisa. Chipinda tikupepe kurara. Jesu ndobva ati kana mandi inviter. Inviting Jesus. He does not object. He is not too busy for us. Ani ma booking says akuto vamwe vanhu vakuru vemazivano vanocreate a need kuti kumuone chete. Unotanga wadhila nesecurity, uchidhila nemaoffices, uchidhila nekuti uzosvika pari. But he is not busy for us. He is ready for us. Jesus anonzikana ndiani anotadza. Tine murevereri kuna Baba Jesu Kristu. He is ready for us, our advocate. Akangoti kana matoti tipinde, ngatipinde. Atipinda mumba. MaClopas ndobva ati ndipei chingwa. Muenzi, munoziva type yevaenzira. I know kuti kana munhu uri muenzi une kagariro kaunoita. Une kagariro kaunoita keuenzi Reverend Mpana. Chero wakangwara zvatakaita izvi but kana uri muenzi une kastanzi kaunoti ndingangware zvangu but muno ndashanya. Ndopa unoona kuti wesi nyaya dzechikafu. Hakuna muenzi anotarisa kuri kupakurwa. Muenzi anotarisa somewhere else ku TV. Chichi zvokuti akanzi food anoita kunga uri kuvhunduka kuti hamuna kutoona tichishe mukuru, hamuna kutoona tichimhanya nema, but ndotsika dzedu haufaniri kuratidza kuti uri interested nekubikwa kuri kuitwa. But type ya visitor wandinayo akapinda bva patebhuru ndobva atora chingwa. Dzedu dzinotongwa naye kana asvika atora chingwa mumba musiri make. Ndobva achibedura iye ari visitor. Ndobva ava kutora udye. Tora udye. The moment they received the bread, their eyes were opened. May our eyes be opened on this revival. Patiri kunzwa vangeri rema foundations. May your eyes be opened. Kuti
Pane kumwe kudzikama kune chekuita nekuti hausi kuona. Pane kumwe kusada kunamata kune chekuita nekuti hausi kuona. Pane kamwe kakunzwisisa kana chekuita nekuti hausi kuona. May the Lord open your eyes that you may see the foundations that are against your life. May your eyes be opened to see the enemies that are looking out of your life. May your eyes be opened even to see opportunities. May your eyes be opened. Vachirisiva chingo wakati, oh! Yeah. This is the man that we had. Hayayayayayaya. Ndozvatanga tena zvezvo. Ndiona kuti kana meso akavhurika. Even mukadzi wako unoti, ah! Ndimunhu wandinaye ndobangora ndina. Isimbi yakadai. Pane kumwe kushora. Mudzimai kune chekuita nekuti maziso akavharwa. Pane kumwe kuzviwanza kune chekuita nekuti the eyes are closed. But the moment you receive the word, eyes may be opened. Ndobva vana Clopas ndakutopedza. Vana Clopas ndobva vati. Izvozvi. Let's go back to Jerusalem. Ndopanotyisa kapamanga muchitaura. Ndopamanga muchitaura kuti chiraraya kuchafambika. But kana taenda naJesu nana Baba, let's go back to Jerusalem. Pane zvinhu zvatanga tichitya kuti can I do this mu environment ye COVID. Pane ma projects atanga tati ngatimboamira timbocheka kuti 2021. But after receiving this word for revival, let's go back to Jerusalem. Let's go back and do it. Let's go back and start them. Let's go back and register them. Let's go back and implement. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I'm preparing us to pray. Ndichipetsa nenyaya kuna First Kings. Vasvika Solomon anzwa nyaya. Ndinofara ine nyaya zvenyu. Nyaya zvenyu. Nyaya zvenyu hama dzangu. Nyaya dzedu kakadzisa muna Jehovha. Nyaya dzedu kakadzisa muna Jehovha. Makambozviona here kuti kune shiri inonzi inorwara mbiri. But ndinonzi fake, ndinonzi kunyepa. Musandipikise muri kana pamunhu. Ndati kunyepa. Hakuna shiri inonzi ndarwara mbiri. But chinoitika ndechekuti wambira inorohwa neenvironment yainoiswa neshiriyo. Ndakurwa kwokuti shiri kuti dha. Nerwambiri yakadaise. But chinoverwa rwambiri. It's not fighting. Zvekuti shiri haigofamba ikatorwa rwambiri. Munoverwa rwambiri. Munorovesa rwambiri. Munokuwadzisa rwambiri. Saka zvinoita shiri yayo. Inoziva kuti kana nyoka ikarova stance. Yakati kudai. Haitangiki. Saka inongosva yokuti rwambiri achiprepare kurova. Iroyo kana yatomisa grip. Yatorwa kuenda kuzvenya isina mujaira. Yaendeswa kudenga. Painosvika ikoko. Makambozva dzinojogora. Asi jogora inongosiya. The accepted thing. Kune zvinhu zvinoda kuzvitora. Zvinhu dzeJesu. Kunosvikwa. Nazvo kuna Jesu. Wosiya. Wotisa. Wotita. Ndonesi. Izvo munoda. Muri upi. Ndiriwe nono. Ndiubete. Sezvo munoda. Ndakamiri. Lakati. Kune vakotenda tawe nazo. Tinozona tichinoda kudai. Tiri mupraise and worship. Tiri mukurumidza muchibvuka chaiwo. Tinozona tangodziregedza. Zvino tinotanga kana kudoda. Saka zvinopa kudenga. Nyoka negondo. Gondo rinenge richidzika. Nyoka inenge ichidonha. Zviri tu. Zvese zviri kuuya. But pakuuya kwazvo pane hwani chiri kudonha. Kwete hwani chiri kudzika. Usandionese mulombo. Sedakaraswa. Handirakuraswa. Ndoswane. Usandionese mulombo. Sedakaraswa. Handirakuraswa. Ndoswane. Nayonozuva. Zvichazondifadza. Ndoiva negirosi. Usandionese mulombo. Ndiri kudzika asi yayo. Ndiri kudzika but my problem is ignorant. Ndiri kudzika but HIV ignorant. Ndiri kudzika but cancer ignorant. Ndiri kudzika but COVID ignorant. Ndiri kudzika but BP ignorant.
ichoona kuti ma nyoka inoti dzoka futi kumusoro ndinoenda newe saka vhei painochinja chibva wabvemati usiku hwese chipisa usiku hwese chinamba but zuva radzijeka tasvika pana Solomoni akangoti iwe uri kuti mwana ndowako iwe uri kuti mwana ndowako ndikati mwana dzikadzi achiyesi ndipei bhembe ukaona usati wane revelation uchinzwa pachipanzwa vhangeri rebhembe uriwo wati ini text munhu akatoziva mwari kuti wasvika kune munhu wakachifungwa kaanosorozva akoda bhembe ndopautaona kuti uchitatiza kuya kuchechi uchasvika chipanza vhangeri kuti wunza chegumi machechi atofuta ngoma tati bhembe kariuya but ukazva chitedzera bhembe it's not about killing mwana wako ukazva kuti tisaufarira asi kurema asi Solomon ari kuda kusefa but achisefa haana kuti ndipei chinoprema ati bhembe vanhu havachada vhangeri yebhemba vanhu havachada vhangeri yebhemba vhangeri rinotaura kuti do something in the house of God play your part in the house of God. People are not long interested. They just want to receive. They do all what they want. Just receive. No. Solomon not do that. How much you come? It's kind of job for the operator. Vale just say we are not sure. Kana wachita kwenda ni Mungu samwe. Vale just say we are not those. That's how we talk. Mungu atakwenda kuenda kuwaka upstairs. Apart from the musipa. Alonangazia. Vana chitipaina maiti kuda kugara musoro kwamwende tikutaenda iko tikuenda kuti takanando kudzika pasi ndokuda kuenda zvokuti kuda kuenda uko kuonanga iko kwakafanana nekuraura usina hwenzi kudaiso nenozi chirungu dzimazo asi ndatairaura kumusha chirauro rwaita kawaya takada kakahuku wopfekera hwenzi ukani saka chinzi usati waenda kunoraura unotanga waenda uko kusina demo but kuni mawembe vanhu vakona kuinga maitunda ho tiri kutoda but kuona kudzifuratira ndokudzida mari nekotaaaaisa dhajeswa padziudzebhembe bhemba rabatsa ndobva zvanzi mwana wena kana tiine faith muna Jehovha chero tikaona akabatwa tinoziva kuti zvinoita chero tikaona unge tauna November pasina tafamba we believe Munaka but in this year I declare something. No matter the expectation, we are trusting on Tabata. We have some faith in Munaka. Amen. Sarah Kazingola, Anga, and Manaka, Aldia. First, yeah. Solomon, I don't have to go on the first year. Yeah. It's a subject to face. I don't know face is. Zikadzi. Right. Kufunga kwangu. Kana mwanaenda kudivide wale pakati. Anafanya pakati upside down. Yes. Ndo singalete kushare because unoziva kuti gumbo riri rimeruka patimba pakati. Okay. Saka kufunga akabata kama ana Solomon kati cha. Kama ana kana 5 days. Kakabata upside down. I can assure you kama utaki. Solomon anapangoa kuruta. Ndakapatera naye audzwa kuti usiku hwese. Aripa chifua cha mai nasiri. It means kuti mwana uyu amamukaka. Usiriwo the whole night. Saka tisati tamudzosera kuna mai vake chaivo. Pane mukaka unofana kutanga wabuda. Kureva kuti vhangeri inofana kutanga varutsisa munhu zvakapinda. Vhangeri sati to receive your healing. Rinotanga rarutsisa zvakapinda. Isati radeposita zvaurikwana. Masangano rinotarongerwa nevabvuri. Atinofana kutanga tarutsa zvimwe zvinhu. Tinofana kutanga tarwisa imwe information. Vanozofana kubuda unesu. Mweya udhonzira kupatamadziza. Nenzarota zvakati. Ngazvikude zvibve matiri. As the Lord is putting something. As the displaying foundation. Saka mai vane mwana akafara vakati. Solomon akadai takucheka. Zvikanzi namai wemwana vakati no. Praise God. Ndingai pari. No. Ipai. Amen. Ipai apa? Ndikudzika wewe pamunhu. Amen. Solomon zvikanzi nevaita kuti zvakaiwa. Ngachekwe. Anoti hasi wangu ngachekwe. Ngachekwe ifefe. Ifefe. But haisi
defenda pane one mwana afa asina kuchema. Amen. Praise God. Saka uya kuchema. Amen. But Solomon man paanza munhu ane vhangeri rekupa. Amen. Uyo ati ipai. Amen. Kana kuti ari kurilisa. Ari kuti ndini anondauya ndichiti mwana ndewangu. But pari zvino I am giving the child. Yeah. Praise. Hakuna serious kuna mataisha pia mention kuti ipai. Amen. Kana tafunga kuti takuya mbuka. We are ready to let go. Amen. We are ready to share. Amen. Ndobva ati ipai zvenyu. Yeah. Solomon akatitora imana mupe vati ipai. Amen. That's the man. Mukunopedzera chikama. Pane time yekuti kana muri mukoti kana magistrate akapedza kunopesa kune maloya yadzichitongwa dzidii but akapedza anozoti da ari kuti sofa kana uine wakadzidza law uchiona mamwe maonero zvapera zvishashanda. Amen. Pane time yamunombobvumidzwa kuti my worship I think this one called Act 544 achiterera asi ane time yekuti kana ati da. Amen. Law enda uchinopitsira kumba kwako nemudzimai wako. Yeah. Pari zvino munhu atotongwa tasvika pahighest level reauthority. Yeah. Kune time yekuti tombodai zvinano zvikuramba but there's a time yekuti kana Mwari ataura. Yeah. There's a time yekuti kana when Jesus said yes no matter kuti akanotora zvikwambo kuMozambique no matter kuti anoshandisa mheni kana Jehovha kanga ataura nothing shall overcome. Hapana chichatipikisa chikawina, hapana chatipikisa chikaenda mberi. Saka ati now give this child to the man. Amen. So imagine the jail beko. Ndava panga uya auya akabata mwana nde uyu the complaining. Amen. Ndiye akabata a dead child. Uya achita akabata mwana pane mwana ndivaje akutana saka chikwenda nawo mwana wale mwana akashaika. Uyu anokushindira mumoyo. Anoziva when I'm coming back, Amen. my story is going to be changed. Amen. When I'm coming back from Jesus, Yeah. when I'm coming back from Solomon, Yeah. it will be a different story. Amen. Saka ndinokuvadziwa zvamukuchena. Kuchena kungava nguva yemanheru. Yes. Kuvadziwa kungava nguva yemanheru. Yes. Asi kuedza kutasvika. Amen. Light shall come. Yes. Saka Praise God. adzorerwa mwana. Anotanga kushushudzira mwana. Yes. Kuchema kwazopera ndinemwe musene urombo una wafura ndinemwe mweya ndiye ruvene dimara ngurapindurwa zvino ndoona nziona kuenda upenyu unofara ndinemwe mweya musene madambudziko azope wondine. Uri kuona chinochemedza nekupedza nhamo haizi hama inoshanda kuhurumende, haizi hama iri linked but ndine mweya muchene. Pandinokoka Reverend Pai vachiva kuzotya muna vanhu ndatarisa mwana ndakaona kuti hazi wangu. Ndatarisa ndine time yandakamuka ndikati mwana wangu afa. It means kuti pane time yatinoti chinhu changu hachichafamba, my business is no longer functioning, zvinhu zvangu hachichafamba, but ndatarisa ndikati hazi mwana wangu. Ndatarisa ndikati mwana wandakazvara inini haapute madrugs. Asi ndine time yandanga ndichitoti mwana wangu akupute madrugs, but pandazotarisa ndaona kuti hazi wangu, but pane transfer yakaitika. But nyaya yangu haiperere kudisciplinary, nyaya yangu haiperere kucounseling, inoperera taenda pana Solomon. Ndaenda kuti mwana ndauya naye ndakamuzvara mwana uyu, but handina kufirwa. In the name of Jesus. Musangano rinovabvuvi vana baba nana mai ngatingoendai pamberi. Let's take a time as we meditate, as we take a closer look kutarisa kuti ndiro here basa rangu randakapiwa, ndere mudzimai wandakapiwa, ndere murume wandakapiwa. Is this the family that I was given by God? Patinotarisa tikananganidza tinozvinzwa kuti pane chakachinjwa, but not in this place. Amen. I take it to Solomon. Mwari werugare vatibatsire, Mwari wekudenga vatitire zvakanaka muzita raBaba, reMwanakomana naMweya Anoyera. Amen.
Tinamate. Baba wedu wari kudenga, Baba waishu wedu Jesu Kristu, tinoramba tichidzoka pamberi peumambo hwenyu Mwari panguva yemasikati ano aya. Tinonamata Baba wedu, tinonamata Mambo Jesu. Tinokutendai Mwari neshoko ramasimudza kunesu musangano rino iri. Zvakaitika Baba wedu, tiri mukembi yewakaipa. Zvakaitika Mwari wedu, tiri muvhenyu yewakaipa. Zvakaitika Baba wedu, tiri muarena yewakaipa. Mwana wenyu ationesa kuti ngatichinje venyu. Tinonamata Baba wokumusoro kudenga, tinonamata masikati anaya. Tinonamata muzita raJesu. Zvakaitika Baba wedu nekuti tiri muvhenyu yewakaipa. Mwana wenyu ationesa kumhanya kuna mambo. Tauya Baba wedu pasangano rino muzita raJesu. Munotonga dzekwedu Mwari, munotonga dzeupenyu hwedu. Ndinonamata muzita raJesu. Tibatsirei Baba wedu kuva that realization yekuti zvandinazvo handikodzeri izvozvo, handideserve upenyu hwandiri kurarama, handideserve basa randiri kurarama, handideserve zviri kuitika marriage yangu. Pane zvakaitwa nemuwengi pakati peusiku, pane zvakaitwa newakaipa pakati peusiku, zviri kuitika pamhuri yangu, handideserve izvozvo. Ndinonamata nezita raJesu that realization, oh God, iwanike pavana venyu pasangano rino iri. Mumwe awane that realization yekuti kunyangwe nemari yandiri kuwana haina kufitana neupenyu hwangu. Ndinonamata nezita raJesu nekuti changu chipenyu. Ndinonamata Baba wedu masikati ano mataura kuupenyu hwedu. Ndinonyengetera nezita raJesu. Give us that power, oh God, yekuchinja venyu nezita raJesu. Tibatsirei Baba wedu yekubvisa wakaipa, tomuendesa pane imwe zone yekuti hanzwisise zvaakuitika. Tinonamata nezita raJesu. Paanenge ari kudonha, isu tichiita zvekudzika nezita neropa raJesu. Tinonamata Baba wedu panguva yemasikati ano mataura kuupenyu hwedu. Tivhurei maziso, tivhurei maziso, tivhurei maziso. Open our eyes, oh God. Tinonamata Baba wedu, tivhurei maziso, tione Mwari wekudenga kuti handi murume wangu pane zvakaitwa usiku. Tivhurei maziso Mwari kuti tione kuti udofo hapa wana pane zvakaitwa usiku. Open our eyes, oh God. Tisarurei maziso Mwari, tisarurei maziso. Bring us to that realization. Tinonamata Baba wedu, tanga tato comfortable, tichifunga kuti ndo upenyu hwatiri kurarama. Mationesa masikati ano kuti it's not yet over until it's over. Hazvina ine mwedzi mishoma yasara, kana nyaya yangu yabatwa nemutongi, zvinofamba zvakanaka. Tauya kunemi Baba wedu, musangano rino iri kune mutongi akarurama. Tinonamata Baba wedu, matirutsisa zvese zvisiri zvekwenyu. Tinonamata nezita raJesu. Tauya kune mutongi akarurama. Hazvina mhosva kuti kwasara mwedzi miiri kuti gore rino ripere. You can address my issue, you can address my story, you can address even zvekumba kwangu. Tinonamata nezita raJesu. Tauya Baba wedu kune Mwari wemasimba ose. Tauya Mambo Jesu kune Mwari wemasimba ose. Mationesa Baba wedu kuti zvakaitika munguva, zvakaitika munguva asikana kwaedza yanguva yekuita joy pane Mwari. Tinokutendai Baba wedu nemwana wenyu muvhangeri Chidemo wamashandisa kutaura kunesu. Ndinonamata Baba wedu kana tine vashoma wari kunzwa comfort yezvinhu zvisiri zvavo. Ndiri kunamata nezita raJesu, muzita raJesu. Bring us to that realization nezita raJesu. Tipei simba Baba wedu rekubvisa the devil from leverage yake, timuendese mune imwe venyu. Tinonamata Baba wedu yatinoziva kuti venyu yesimba remweya mutsvene anoera. Tinonamata Baba wedu, mwana wenyu ationesa kuti upenyu haufari nekuti mari iripo. Upenyu haufari nekuti wana ari kupasa. Mwana wenyu ationesa kuti hunofara nekuti tine mweya mutsvene. Mazvita Baba, tinokutendai. Komborerai vana venyu vanzwa iri shoko. Tinonamata Baba wedu, musimudze bakatwa, musimudze bakatwa panyaya yeupenyu hwedu.
Musimudze bakatwa panhau dzeupenyu hwedu. Musimudze bakatwa mutonge nyaya dzedu Mwari. Muri roya reupenyu hwedu, ndimi gweta redu, munotimiririra Mwari. Mazvita tinokutendai, tinogamuchira iri shoko ramashandisa mwana wenyu kuti ataure kunesu. Ngaachengetedzwe muvhangeri Chidemo musimba reropa raJesu. Iye nemhuri yake ngavachengetedzwe Mwari. Murambe muchimupawo simba rekubvisa Satani kubva muvhenyu yake tichienda muvhenyu yeumambo. Tinonamata Baba wedu, mataura kuupenyu hwedu. Mazvita tinokutendai, pfurirai pamberi nesu, kuda kwenyu kuitwe. Tanamata nekutenda muzita raBaba, reMwanakomana nezita reMweya Mutsvene. Amen. Amen. Tinoda kuramba tichitenda Mwari mumasikati ano nesoko rauya kunesu. Tabikwa vana vaMwari, tapiwa mbuwa, tapiwa zvombo zvekunorwisana nevamafoundation ari kudzimba dzedu, tapiwa kunyange nerealization zvizhinji zvakazvitika kudzimba dzedu, kuvana vedu, kumhuri dzedu. Asi Mwari vatipa chiedza. Takutenda muvhangeri Baba Chidemo chashandiswa naMwari kutema nezvimafoundation zvanga zviri kudzimba dzedu nezvimwe zvanga zvakaitwa newakaipa zvese. Tazarurwa maziso, tasvinudzwa, taakuona nekuziva pakahwanda nepanohwanda Satani. Taakuziva kunyange nekuchinja mavhenyu ekuopareta nekushanda newakaipa. Tichagara tiri kuna Jesu kuti upenyu hwedu hurambe hwakanaka. Mwari wekudenga ngavatibatsire, Mwari wekudenga ngavatiite zvakanaka. Jesu ane hanya neupenyu hwedu, haana nguva yokuda kumirira kana zvimwe zvinhu kuti timudaidze kumba kwedu. Akangomirira chete kuti titaure kuti Baba uyai. Tinoda kutenda Mwari masikati anaya nesoko rauya kunesu. Tinoda kutenda nezvese zvataitirwa naMwari. Jesu Kristu weNazareta ngavakudzwe. Tinofara vana Baba, taakumira sana Baba, taakumira sana mai, sevakomana nevasikana kudzimba dzedu, nekuti Mwari vari kurutivi rwedu. Ndianiko angatidena? Zvanzi kana mazwa izwi raShe musazoomesa mwoyo yedu. Tarinzwa soko rine simba, tarinzwa soko rine upenyu. Handei tinorarama mariri, Mwari kudenga tiite zvakanaka, tiri muzita raJesu. Toda kuramba tichingoremekedza vakuru vedu kubva kuna DS namai CM Director nezvigaro zvese. Tinokuremekedzai kunyange nenguva ino patinoda kusimudza chairman wedu Baba Maisera kuti vatore nguva yavo. Tisati tavasimudza, regai tingovakwazisa nai. Regai tivakwaziye chiti mauya waridzi wesangano rino. Chairman. Mazvita pamusoro DS Mkahanana, CM Director Dr. Reverend Machinga, wafundisi wese vari pakati pedu, chairperson wangu Chibvui, all protocol observed pamusoro. Inini kumira kwandaita pano handina zvakanyanya kuwanda. Zvandangosimukira kutenda mafambiro aite sangano. Chekutanga nditende DS wangu DS Mkahanana nekungotipa mvumo nerombo rokuti vakomana endai munoita basa. Saka tawe pano tiri kuona kuti basa rarohwa rafamba zvakanaka. CM Director tinoda kutendai nekuti patanga tiri kukumbira chikumbiro ichi, tiri kuisa chikumbiro ichi, takaona zviri kungoendeka kusvika pakuti chagwa todawo paridzi, hatina kuita dambudziko. CM Director tinoda kutendai, mazvita makaita basa chaizvo. Chimwe chinhu dotitende vaparidzi toda kukutendai kubva kuna DS Reverend Mpaya, Evangelist Chidemo. Vakomana nhasi tadya nenyama. Matitira zvakanaka zvekuti tatoona kuti kwatinenge takusvika tinoziva kuti dima ripere kunga Jesu ari pakati pedu. Matitira zvakanaka varume. Dai Mwari akakuitira zvakanaka chairperson, pledge advisors, Mwari akakuitira zvakanaka. Mazvita kungozwa kuti wani ikoko wabvuya RRWMF. Mwari akuitirai zvakanaka. Wana Baba mukupedzisira chingozvirowe madundundu kuti aiwa magona. There is one exceptional person that I want to thank by his name, Evangelist Mukandi. Mwari wekudenga akuitirai nyasha
kuti chinhu chifambe ichi. Murume uyu akatisimudza petati kuti wakomana swana baba, homwe yakapwa haina chiro, but wakati no, wakomana musatya kana kuvhunduka, nekuti tiri vaMwari ende ndiye anotipa simba. All my financial muscles anoitwa built up kubudikidza neruda iro. Ndiwo wakatisimudzira nemadonations etatiri kubatsirwa nawo panyaya yekuti sangano redu rifambe, in terms of appreciations nezvimwe zvinhu kuti sangano rifambe. Makazviita baba mukandi nemhuri, Mwari akuitirei zvakanaka. Mukupedzisira ndinoda kutenda venzvimbo ino, varidzi venzvimbo Crampon UMC kusanganisa na PIC wao Reverend Dr. Machinga kungotiti uyai muite sangano pano, izvozvo chete. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari wekudenga akuzwirei nyasha, Mwari wekudenga akukomborerei nekuzwa zvese zvichemo zvamunenge muchishanda mukuti basa raMwari rirambe richienda Mwari. Tichienda kumberi, mazviita zvese tiri munyasha imomo, ngatirambe tichienda tichiziva kuti Kristu ari kurudyi rwekwedu, ari kutaura kuti be still and know that I am God. Nekuti nenguva yatinoende pamberi paMwari patinoda kuronga zvotadza kubudirira, asi ari kuti mirirai inini, be still and know that I am God. Tikangatamira Mwari akaita basa rake, uprongwa hwedu hunofamba zvakanaka, bhiti mumabasa, bhiti mudzimba, bhiti vakuronga chibvuwi. Hanzi be still and know that I am God. Muzita raBaba, reMwanakomana neremweya anoera. Amen. Mazvita regai nditore zvemukana mukugumisira kutenda basa rese rafambiswa mune zvakanaka. Dai kuri kumwe kutaura daizoti Ebeneza, thus far the Lord has taken us. Wabvui mugore rino iri, tapinda tazvigonawo, sangano redu rafamba zvakanaka. Ngazvirambe zvizotisimudza, zvirambe zvizotikomborera. Petakuenda hama dzangu, patinoda kuripendera iri gore iri, mazwa ndoda kungokusiyira ibadzi hymn 169, hakuna zita kunga Jesu. Pasi panapa nekudenga hakuna rimwe rakambofanana nerake, nekuti iroro ndo rakati perakadaidzwa vairwara vakasimuka, vakange vasina vakawana, nekuti ndi Jesu anoenda nesu kwatinoenda, uyezve hakuna mumwe anokwanisa kuzotibatsira. Last verse yethis song, yethis hymn, inondikomborera kwazvo, nekuti ndopa inotaura kuti ndimimi Jesu munoenda nesu kwese kwatichaya. Patiri kupendera gore rino iri, peuchatsika tsoka yako hausi kuenda uri wega. Itai kuti Jesu ndiye muchanditakura, Jesu ndiye muchandiyambutsa, Jesu ndiye muchandichengeta. Chikonzero chekuenda nesu kuti muwe mubatsiri pakati pedu. Chizwa hama dzangu, mubatsiri tamupiwa kare ndiye Jesu Kristu. Ende hatichamuoni physical, but takumuona in the spiritual realm. Takufamba naye mumweya, paanotaura kuna John chapter 14, vakomana regai ndiende, ndokuti zvizokunakirei. Munguva ino ndichiri kumboganhurwa nenzvimbo, but there shall come a time yandichanga ndinemi pese pamuri. Uri kumba kwako gashira kuti Jesu ariyo. Ndiriwo kumba kwangu Jesu ariyo. Ari mhiri kwemakungwa Jesu ariyo. Ari kumusha kumudzi, ari kumusha Chipinge kwaChigodora, kwese nekumasvingo tina Jesu ariyo. He is omnipresent. Ndiye ndiri kuti hakuna sita kunga Jesu, hakuna umwe ba, hakuna umwe pakati pedu. Ndiye anoti kunyangwe dai tiri munguva dzekuchema anotinyararidza, munguva dzekurwadziwa nenyama anouya achitipuruzira, munguva idzo tinenge tapererwa anouya achitisimudza. Ngatimugamuchirei tiende naye, atikomborere, atichengete, arape kunyangwe nenyika yedu mukuoma kwayo. Ngatiende tiri kuziva tina Jesu, zviro zvichanaka. Mwari vachatikombora nemazwa ayo hama ngaachifambe nesu kwese kwatichafamba. Patakutosvika munguva yekugashira nyasha, regai tigashire nyasha wadikani, regai tigashire nyasha. Tinokutendai Baba wedu wekudenga masikati ano,
Tinokutendai nekutaura kunesu. Tinokutendai nekuti matigutsa. Mwoyo yedu yadzirwa kwazvo takomborerwa. Zvino Baba wedu wekudenga petasvika kumagumo kwekupendera isangano rakagadzirwa ndiwana Baba mudunhu redu kuti rizosvike pasi pese. Iyoyi Baba wedu wekudenga muchititungamirai, mutichengete mumazwi emaunza kunesu kuti hakuna zita kunga Jesu pasi panapa nekudenga. Ndimi Jesu munoenda nesu, ndimi Jesu muchatichengeta, ndimi Jesu muchatibatsira. Naizvozvo taakuti nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba nekuwadzana kwaMweya Mutsvene, nyasha dzenyu dzitikombora nekutichengeta kubva mukati meyo nguva iyi kuzodzamarare narini narini. Amen. Amen.